wakachena, uyai kwangu nasi imi munetsitsi takawandisisa tipei mweya wenyu imi ndidzidzise rwiyo rumwe rwiyo rwekirozi dzenyu ndinofara kuti ndaponeswa ndizvo ndinomuimbira ngerubatsiro rwaMwari ndava pano zvino nhasi kuti ndichifadza imimi Jesu ndingasvika iro denga. Jesu wakanditsvakisa handisaka mbomuziva akapira ropa rake kuti ndiwe neupenyu. Nyasha dzenyu ndokashira misi yesese yeupenyu. Moyo wangu wakaneta unodisa kuponeswa unonyanya kutizira kune uyo anenyatwa. Tora moyo wangu Baba muite wakanaka. Muri mukuru Jesu, muri mukuru, muri mukuru, muri mukuru, muri mukuru Baba, muri mukuru, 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 muri mutsvene, muri mutsvene Jesu, muri mutsvene, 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 muri mutsvene,
nyasha tsenyu ndogashira misi yese yeupenyu. Moyo wangu wakaneta unodisa kuponeswa, unonyanya kutizira kune uyo anenyatwa. Torai moyo wangu Baba, muite waka